sacrifice nguva yavo, kana vanhu vasacrifice mari yavo, kana vanhu vasacrifice fuel yavo, kana vanhu vasacrifice anything chavo kuti vauye kuzonzwa shoko raMwari, ndisatambe nemwoyo wavo, ndisatambe nenguva yavo, vave vanonzwa chinobva kuna Mwari. Hallelujah. So ndiri kutambudzika chiti ndopa vanhu venyu chii, ndichavaparidzire chii vanhu venyu, ndikasvika pakubatwa nehope ndisati ndawana mharidzo yekukupai. Asi she vakatendeka ndazomuka makuseni ndichiudza mudzimai wangu ndine mavision matatu andaita. Ese mavision iwayo anga ari akasiyana, but pandatsanangurirwa meaning yacho yese yanga ichienda pa the same thing. Hallelujah. Kana tine maBible ngativhure maBible enu tichienda pa Joshua chapter 2. Hallelujah. Amen. Joshua chapter 2. Ndikuona kuti nhasi tiri tese tinokwanisa kunzwa Shona. I don't know kuti what do you prefer, ndoita neShona kana ndoita neEnglish, what is better? And it maybe ndoita neShona, but ndiye ndichita ndichibatanidza ndichisanganisa. There will be moments where I speak in English, there will be moments where I speak in Shona, but I think nhasi takaropafadzwa tichaita more of Shona than English. Anyway, so on verse 1 the Bible says, maybe before I start preaching, let me just pray for the word of God. Baba waishe wedu Jesu Kristu, shedu na yapa mberi penyu nemufaro. Ndinokutendai Jehova, ndinokurumbidzai nekuti ndinonzwa uvepo wenyu. She ndinokutendai nekurumbidzai neshoko ramatipa. Ndinokutendai nekurumbidzai she nekutenda matotipa kare. Ndinobatirira pariri, tibatsirei Jehova, mundipewo simba rekukwanisa kuritsanangura kuvana venyu sematsananguriro amariita kwandiri. Batsirei Jehova, ndikwanise kupa vana venyu ndisina chandawedzera, ndisina chandatapudza. She ndibatsirei, ndivadzidzise zvabva kwamuri. Umwe neumwe anofanira kuenda kudenga. Munamato wangu ndewekuti pashaye kana mumwe chete ari mumba muno anozotadza kuenda kudenga nezuva raanobva panyika pano. Batsirei she ndidyare chinogara muupenyu hwavo, mumwoyo mavo, chekuti kana vazosvika kwamuri she muzoti makorokoto. Tenzi titungamirei she nemuzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. On verse 1, and Joshua the son of Nun sent out of Shemet 2 men to spy secretly, saying, go view the land, even Jericho. And they went and they came into the harlot's house named Rahab, who lodged there. Hallelujah. Glory be to God. She vatinzwira ngoni nhasi, vatitinzwe nekuda kwaJoshua. Hallelujah. Vakatitinzwe nekuda kwaRakabhi, vakatitinzwe nekuda kwavakomana vakatumwa kuna Rakabhi. Hallelujah. Amen. So this is at a time when the Israelites had now moved from the leadership of Moses to the leadership of Joshua. Hallelujah. Mm-hmm. Good leaders come from God. Hallelujah. When you have a leader that does not come from God, then you are lost. Hallelujah. When you move in the ways of God and you move according to the will of God, God will always choose who He wants to lead. Hallelujah. And God will only choose those who have the Spirit of God. Hallelujah. So when you find yourself being led by somebody who does not have the Spirit of God, then you are not in the will of God. Hallelujah. Because men will choose what men wants, but God will choose what God wants. Hallelujah. Sometimes it is possible that the people of God can be chosen by somebody who is not from God. Like the children of Israel. Later on one day we'll have the teaching of Saul and David, where the children of Israel said they wanted a king. Hallelujah. Amen. God did not say it's time to choose a king, but they said we want a king. Hallelujah. And when they chose a king that was fitting to their eyes. Hallelujah. There are so many men of God right now that are fitting to the eyes of men, but they don't have the Spirit of God. Hallelujah. Amen. And Saul, when he was chosen, I don't know why the Spirit of God is taking me there, but maybe it's something important that we need to know. When Saul was chosen, he was chosen because of the will of men. Saulo akasaudzwa nekuda kwevanhu kwete nekuda kwaMwari. Uye description ya Saulo kana achidescribewa anodescribewa everything chaitika maboxes evanhu. Hallelujah. Saul was handsome. Saul was tall, big and strong. Saul, it is said, was the tallest from the shoulders up
amongst all men. Hallelujah. Kune zvinhu zvinotariswa nevanhu kana vachienda kuchechi. Kune zvinhu zvinotariswa nevanhu kana vachisarudza muparidzi, kana vachisarudza pastor, kana vachisarudza mufundisi. Kune zvinhu zvinosarudzwa nevanhu kana vachisarudza chechi yekupinda. But zvinhu zvese izvozvo zvine mastandards evanhu. It's not the standards of men. Hallelujah. It's not the standard of God. It's the standards of men versus the standard of God. Pakati peweek Mwari akatidzidzisa nekuda kwaDavid. Hallelujah. Akati people, I think I remember I was preaching to my wife. Ndichitsanangura kuti vanhu vanoti David is a man after God's heart. A man after God's own heart. Avanzwisisi zvinoreva shoko raMwari. Vanofunga kuti David aitandanisa kuda kwaMwari ndosaka akasarudzwa. Vanofunga kuti David is a man who walked in God's steps ndosaka akasarudzwa naMwari. But what God meant was a man after my own heart, meaning the heart of God chose what it wanted. Hallelujah. Amen. What made David holy was not because he chased after God, but what made David holy was that God chose him. Hallelujah. Amen. So he was a man after God's heart, meaning God's heart chose David. That's why even David could do certain things. He could do no wrong in the eyes of God because God chose him. Hallelujah. One day we're going to have a teaching that explains to people why someone like me who has sinned before is holy before God. Hallelujah. Zvinoda kunzwisisa mafambiro emweya waMwari. Because unogona kutarisa mumwe munhu womuti but uyu tinotomuziva mabasa ake uyu akamboita upombwe. Uyu tinotomuziva mabasa ake akambouraya munhu. Uyu tinotomuziva mabasa ake akamboita chakati. But what they don't know is, as you stand before the Lord, you say, yes, I did everything they said I did. But what does the blood of God say? What does the blood of Jesus say? Hallelujah. As you confront the enemy, as you pray about your life today, you need to pray and say, yes, I have sinned, but the blood of God, the blood of Jesus justifies me. Hallelujah. And when the blood of Jesus comes upon you, it is as if you've never sinned before. Hallelujah. Amen. The blood of Jesus justifies you and places you in a position where you are just like Jesus Christ who has never sinned before. Hallelujah. Amen. Now we go back to Joshua. Hallelujah. Amen. Joshua, and it was told the king of Jericho, saying, behold, there came men in hither tonight of the children of Israel, to search out the country. Hallelujah. Mm-hmm. And the king of Jericho sent unto Rahab, saying, bring forth the men that came to thee, which are entered into your house, for they be come to search out all our country. Hallelujah. Mm-hmm. And the woman took the two men, and hid them. And that said, they came men into me, but I was not whence they were. Hallelujah. And it came to pass about the time of the shutting of the gate, when it was dark, that the men went out. Whether the men went, I would not. Pursue after them quickly, for he shall overtake them. Hallelujah. But she brought them up to the roof of the house, and hid them with the stalks and flax, which she had laid upon the roof. And the men pursued them after them all the way to the Jordan unto the fords. And as they which pursued them, they were gone out, they shut out the gates. Hallelujah. And before they were laid down, she came up unto the roof, and she said unto the men, I know that the Lord had given you the land, and that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land faint because of you. For we have heard how the Lord has dried up the water of the Red Sea for you, and we came out of Egypt. What ye unto the two kings of Amorites, and were on the other side of Jordan, Sihon and Og, whom ye utterly destroyed. And soon as they heard these things, our hearts melted. Neither did there remain any courage in any man because of you. And the Lord God, he is the God of heaven above and the earth beneath. Now therefore, I pray you, swear unto me by thy Lord, that since I've shown you this kindness,
that you will show me kindness unto my father's house, and give me a true token. Hallelujah. Amen. As I'm reading this, I can see this is King James Version, which is very difficult for people to understand. Ndichadzokorodza zvakare neshona kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Pane chinoshamisa chiripo ipapo. Hallelujah. Amen. And the man answered her, 13. And that ye will save alive my father, my mother, my brethren, my sisters, and all they have, and deliver us our lives from death. And the man answered her, our life for yours. If ye utter not our business, and it shall be when the Lord hath given us the land, we will deal kindly truly with thee. Then she let them down by a cord through a window, and her house was upon the wall, and she dwelt upon the wall. And she said unto them, get you to the mountain, lest the pursuers meet you, and hide themselves 3 days until the pursuers be returned. Afterwards you may go your way. And the man said unto her, we will be blameless of this thine oath, which thou hast made us swear. Behold, when they come to the land, thou shalt bind this line of scarlet thread in the window, which thou didst let us down by. And thou shalt bring thy father, and thy mother, and thy brethren, all thy father's household, home unto thee. And it shall be that whosoever shall go out of the doors of thy house into the streets, his blood shall be upon the head, and we will be guiltless. And whosoever shall be within the house, the blood shall be on our head. If any hand be upon him. And if thou utter this our business, then we will be quit of thine oath which thou hast made to swear. And she said, according unto your words, so be it. And she sent them away, and they departed. She bound the scarlet line in the window, and they went and came out into the mountains, about 3 days, until the pursuers were returned. And the pursuers sought them throughout the way, and found them not. So the two men returned, and descended from the mountain, passed over, and came to Joshua son of Nun, and told the things that befell them. And they said to Joshua, truly the Lord has delivered into our hands the land. For even the inhabitants of the country do faint because of us. Hallelujah. Ndichitangidza neshona. Sorry, ndazoona kuti King James inogona kuti uomei kunzwisisa. But zvinotibatsira because now takunzwisisa story yacho yese. Takuchitangidza mbichana. Zvino Joshua mwanakomana waNuni wakatuma varume vaviri pakavanda vachibva Shitimi kuti vandoshora, achiti endai munotarira nyika yeJeriko. Vakaenda vakapinda mumba yechifeve chainzi Rakabhi, vakavatapo. Hallelujah. Amen. Joshua at this point is a representation of God. Hallelujah. Amen. Joshua at this point is a representation of God. God sent his word. Hallelujah. Amen. His word came as two men, the Old Testament and the New Testament. Hallelujah. Amen. And he said, go into the land, because I am going to destroy this land. Hallelujah. Mwari vari kuti ndichaparadza nyika iyo. Sa Joshua kuziva kwaita kuti next week ndichanoparadza nyika iyo. But ndisati ndaparadza nyika iyo, toda kuona kuti nyika yakaita sei. Ndokutumira shoko rake. Hallelujah. Saka varume vaviri ava vakauya vachifamba New Testament neOld Testament vachipinda muJeriko. Jeriko raitozikanwa naJoshua kuti ndichauya kuzoriparadza. Hallelujah. Sa Jehovha zvaari kuziva kuti nyika ino achaiparadza. Asi asati aiparadza akatuma shoko rake ratiri kuparidzawo nhasi. Hallelujah. Ndobva rasvika rikapinda mumba. Shoko raMwari kana richitaura imba rinotaura muviri yevanhu semba. Hallelujah. So many times there's references in the Bible where God speaks of your body as a house. God speaks of your spirit and your soul as a house. Hallelujah. Even kudenga, the word of God speaks of houses. Because tine dzimba dzatiri kugadzirirwa naJesu. Hallelujah. Akatoti ndichanokugadzirirai imba.
Kumba kwa baba vangu kune dzimba dzekugara dzakawanda. Ndiri kunokugadzirirai, kana ndapedza kukugadzirirai ndichauya kuzokutorai kuti munopinda mudzimba idzodzo. Hallelujah. Amen. So the word of God came into Jericho. Dzikapinda mumba mechifeve. Hallelujah. Zvazviri kuchifeve kuti chifunge kuti varume ava vafanira kupinda mumba mangu. Hallelujah. Nekuti chifeve ichi chaizikanwa kuti maingogara muchingopinda zvakasiyana siyana mumba make. Asi musi uyu chifeve chakavhurira door kuvarume ava vakapinda mumba mavo. As I preach the word of God to you, every time I tell new people to give their lives to Jesus Christ. Hallelujah. Ndokuvhurira mukova kwaunoita shoko raMwari. Rakabhi akavhurira shoko raMwari kuti ripinde. Hallelujah. Zvino mambo weJericho akaunzwa zvichinzi, tarirai, varume vavana vaIsraeri vakapinda muno usiku kuzoshora nyika. Hallelujah. Zvino mambo weJericho akatuma shoko kuna Rakabhi akati, burisa varume ava vakasvika kwauri vapinda mumba mako nekuti vauya kuzoshora nyika yese. Hallelujah. Kuna mambo weJericho, umwe neumwe wedu anoziva kwaanorarama. Umwe neumwe wedu anoziva munyika yanga ari kubvira achizvarwa. Nyika yaari Jericho yakanzi iri kuparadzwa naMwari. Kuna mambo weJericho. Hallelujah. Musi waunogamuchira shoko raMwari, mambo weJericho anozvinzwa kuti kune varume vaviri vakapinda mumwoyo. Hallelujah. Mambo weJericho anoda kukonzera kuti ukotsire panotaurwa shoko raMwari. Mambo weJericho anoda kukonzera kuti ushaye petrol kana vanhu vakuenda kuchechi. Mambo weJericho anoda kuti ushaye mari yekombi kuti uende kuchechi. Mambo weJericho anoda kukonzera kuti vanhu vatange kushora. Iwo topedzera kuti but hazvina dhiri zviri kuitwa izvi. Why do I keep going there? Hallelujah. Mambo weJericho anokunzira zvirwere zvekuti utadze kuenda kuchechi. Mambo weJericho anogona kuisira kana basa chairo. Munhu oita 5 years asina kuenda kuchechi because ari busy nebasa. Asi achikanganwa kuti tiri kurarama panyika panapa tiri kufa manje manje. Hallelujah. Mambo weJericho anoziva kuti maimbopira mashavi. Mambo weJericho anoziva kuti maimboenda kun'anga. But kana varume vapinda mumba mako manje vakuya kuzoparadza. Hallelujah. Because shoko raMwari rinouya richizoparadza zvakaipa zvose. Saka mambo weJericho anotanga kurohwa nehana kuti varume ava vasiraita. Varume ava vasi kungopinda mumba umu chete. Hanzi mambo weJericho akati vachaparadza nyika yese. Hallelujah. Meaning mambo weJericho akutoona kuti kingdom yake ya under threat. Hallelujah. Mambo weJericho is wise because he knows what is going on. Even though uyu musikana anga asingazive zvaari kuita, akangoitawo nemwoyo wake kuti rega ndivavhurire mukova. Asi haana kuziva kuti vachaita sei, vachaparadza nyika yese. Hallelujah. So mweya yakaipa inoziva zviri kumberi kweupenyu hwako. Dzimwe nguva mweya yakaipa inogona kukonzera kuti urambe kugamuchira chinokuponesa kumberi. Because mweya yakaipa iri kuona kumberi kuti uchaparadza mweya yakaipa. Iri kuona kuti uchapinda muministry. Iri kuona kuti uchaita zvakasiyana siyana muministry yaMwari. Iri kuona kuti upenyu hwako uchashandurwa. Hallelujah. Whatever power they had over you inenge isisipo. Hallelujah. Mukadzi akatora varume ivava vaviri akavavanza akati, hongu varume vakasvika havo kwandiri asi ndanga ndisingazive kuti vaibvepi. Zvino nenguva yekupfigwa kwemusuo kwasviba, varume vakabudazve vakazoenda ivo varume ava. Ina handikuzivi kwavakaenda. Kurumidzai kuvateera nekuti mungangovabatawo. Hallelujah. As you receive the word of God, kuchauya vanhu vakasiyana siyana. Kuchauya zvinhu zvakasiyana siyana zvinoda kukuudza kuti iwe ndezvekupusa zvawauda kuteera izvi. Ndezvekupenga hazvimeke sense zvinhu izvi. Siyana nazvo zvekunamata izvi. Iwe unofunga kuti zvakadai zvakadai zvakadai. Ndezvevarungu vaida kukolonize vanhu vatema izvi. Hazvina basa izvi, zvisiyana nazvo. Hazviitike izvi ndezvekunyeba. Vamwe tinotaura kuti fiction idzi. Hallelujah. Saka aida kunzi abuditse shoko rarapinda muupenyu hwake. Hallelujah. Just like somebody might have received the word of God and someone will try to convince you to go against the word of God. Every weekend urikuya kuno kuzonzwa shoko raMwari. Every Tuesday evening urikuya kuzonzwa shoko raMwari. Hallelujah.
umwe munhu oda kutry kuconvince kuti but unoona zvauri kuita izvi it's a waste of time. Unoda kuteera izvi zvinosvika kupi? Hallelujah. Asi iye akangwara akaziva kuti ndazowanira ruponiso rwangu. As people start discrediting the word of God, I think 2 weeks ago ndakaparidza muCalfontaine ndikati depending on where you are, some of you are not yet ready to argue with people. Hallelujah. Some of you are not ready to argue with people. When they argue about the Bible, nyarara. Hallelujah. Amen. It might not be necessary to argue with them. Some arguments are not necessary. Until wasvika panyasha dzekuti wakukwanisa kunzwisisa Bible, wakukwanisa kuvapindura wotaura navo. Akangwara musikana uyu. Akati ina ndizivi. Kwavanobva handikuzivi. Kwavakaenda handikuzivi. Teerai kana muchidawo munokwanisa kuita sei? Kuzovabata. Hallelujah. Amen. You say to them, whatever you're talking about, I don't know. What I know is what this word has done to me. If you want, maybe you should read the Bible as well. Pamwe mucharuwana zvandakaitwa zvoitikawo kwamuri. Hallelujah. Amen. Asi vakanga avakwidza pamusoro pedenga, akavanza pasi pokutanda wamusosori wakanga wakarongwa naye padenga. Hallelujah. Akavakwidza pamusoro pemba yake. Hallelujah. Agamuchira shoko raMwari akarikwidza pamusoro. Hallelujah. As you open the door to your house, uchizarura mukova wemoyo wako, shoko iri rikwidze pamusoro pemba yako. Hallelujah. Hakuna chinhu chinofanira kuuya muupenyu hwako chigowanikwa chichienda pamusoro peshoko iri. Hallelujah. Everything chemushoko munomu should be pamusoro peupenyu hwako. Hallelujah. Amen. Above your finances, above your marriage, above your relationships, above your business, above your job, above everything. Hallelujah. Mwari wedu anokwirira kuenda pamusoro. Otonga zvinhu zvese zvemuupenyu hwako. Hallelujah. As you go to work, uri kubasa zvako, but basa rako wakutoshanda nenzira yaMwari. In your marriage, marriage, but marriage yako wakuibata nenzira yaMwari. Hallelujah. Friendship, relationship, whatever it is you are in, wakubata nenzira yaMwari. Hallelujah. Hakuchisina chichaita priority kupfuura Mwari. Hallelujah. Amen. Varume vakavateera nenzira inoenda Jorodhani, vakasvikira kuzambuko. Zvino vakatevera vakati vabuda, suo rakazariwa. Hallelujah. Vasingazive vanoedza kuteera shoko raMwari. Asi vanodanga kudondo. Vachiti vari kuteera shoko raMwari vachidzedzereka vachitsvaga vachitsvaga. Unless zvakatarwa naMwari kunzi vanofanira kunzwisisa shoko raMwari, they will never understand it. Revelation comes from God. Nekuti Joshua anga akatuma varume avo kuti endai kwakati, munoona munhu akati, muona nzvimbo yakati, mutarise makona akati neakati. Hallelujah. Amen. Anyone else who is not part of this was never going to see these men. Hallelujah. They are likened to spies. They were spies. Spy haioneki. Spy inonzvenga, inowanda. Hallelujah. Spy inoonekwa chete nemunhu anofanira kuiona. Spy inoonekwa nemunhu waanenge atendera iye spy kuti amuone. Hallelujah. Amen. That is how Jesus Christ is. Jesus Christ is the word of God. Hallelujah. Hameno kana muri kuona zvandiri kuona panyaya iyi. Kune vanhu vanofunga kuti vari kuteera Mwari, vachishingirira, but it's not the mandate of the word of God kuti risangane navo as spies. Hallelujah. Vachati pamwe vari muguta, vagouya vagoti iwe vhurajo mukadziwe, toda kuona shoko raMwari, tipowo zvawakagamuchira. Hallelujah. Vamwe vachauya kwauri vagoti titsanangurirewo kani zvauri kunzwa kana Mwari vachitaura kwauri. Hallelujah. When you try to explain the word of God as it entered your heart, they don't understand it. When you try to explain kuti no, mweya waMwari wakanditsanangurira zvakati, explanation inouya iri clear kwauri, but to them pamwe vatorasika kutoona dondo. Hallelujah. Vamwe vatozopedzisira kuti anozvita ari holy asi anozvikudza uyu.
Because they cannot see what you see. They cannot hear what you hear. Hallelujah. Ava vaingoita zvokufungidzira. Vakaenda pane matswanda vombodai, vakaenda pane mahuswa, vakaenda pakawanda, vakaenda pamakona, vakaenda pakadii, zvichiramba. We see them. Vakamboti majudgment night, vakamboenda kumastadium, vakamboenda kumaconcert, vakamboenda kumachi, vapedza kutsvaka the two spies. Hallelujah. They can't see the two spies. Vomboda kuita mashiripiti nemanana, vomboda kudonhedza gold kubva muceiling. Hallelujah. Vomboda kumboita mamiracle baby, vomboda kuita seiko. Vachiedza vomboda kuprofita, vombotora mvura voikuchukudza nesauti nemafuta, vomboedza kuda kubvisa moto, vomboda kuita sei, vomboda kudzura zvinhu muvanhu, vomboda kuedza kukanda mabhonzo, vomboda kumbodzokera vachienda kun'anga, vomboda kumboenda vachienda kumasvikiro, vomboedza vachibatanidza nemaprofita avo enhema, vomboedza vachidai so, vari kutsvaga but they cannot find the spies. Hallelujah. Hey, hanzi zvino vachigere kuvata, Rakabhi ndokukwira kwavari pamusoro padenga. Akati kuvarume, ndinoziva kuti Jehovha wakakupai nyika. Tinokutyai kwazvo. Vanhu vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu. Hallelujah. Rakabhi akutoziva kuti shoko raMwari rakapiwa nyika yese. Jesu Kristu anotaura kuti tarira, I've been given all power. Hallelujah. Amen. I've been given the keys to everything. Saka Rakabhi anga akutoziva manje panguva iyi kuti zvese zviri mushoko raMwari, it is the wisdom of God and the revelation of God inokwanisa kubatsira kuti unzwisise kuti zvese zviri muna Jesu Kristu. Everything you want is in Jesus Christ. The peace you are looking for, some of you are having sleepless nights, you can find it in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Some of you have been sick and ill and they cannot get well, you find it in Jesus Christ. Amen. Some of you are just looking for a decent living. Kungowana chikafu chekungodyawo. Kungokwanisa kungobhadhara school fees. Kungokwanisa kungorarama also usina pressure. Usinganetswe nevanhu nevavakidzani nevamwe kubasa. You find it in Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Some of you munoda kungorarama upenyu usina headache. Where you don't have problems with your spouses, when you don't have problems with your friends or your relatives, you can find it in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Hanzi ndinoziva kuti Jehovha wakakupai nyika. Tinokutyai kwazvo. Zvinoda kuziva kuti Jehovha wakapa nyika kuna Jesu Kristu. Shoko raMwari ndiro rakutonga pazvinhu zvose. Uritye. Hallelujah. Utye Jesu Kristu. Kutya Jehovha kuita sei? Ndinogara ndichitaura kuti kutya Jehovha kunzwisisa kuti kuparidza shoko kwandiri kuita chipo chakabva kuna Mwari. Kuwana revelation yandiri kuita chipo chakabva kuna Mwari. Holy Spirit yatiri kutaura kuti presence of God chipo chinobva kuna Mwari. Zvino kunzwisisa kuti zvazvinobva kuna Mwari, Mwari akapa anogona kutora. Hallelujah. Kwakuchifamba neupenyu hwekuti handidi kuita anything chinoita kuti Mwari azotora chipo ichi zvakare. Ndokutya Mwari iko. Kunzwisisa kuti ndikaita chakati zvichida Mwari akanipa chipo ichi anogona kuchitora. Ndokutya Mwari iko. Hallelujah. Tinokutyai kwazvo. Itya shoko raMwari. Itya Jesu Kristu. Itya kumutadzira. Hallelujah. Itya kumukanganisira. Vanhu vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu. Hallelujah. Munhu wese anofanira kuvhunduka Ishe Jesu Kristu. Mweya yakaipa inovhunduka vanhu. Ukati nezita raJesu, mweya yakaipa inobuda. Hallelujah. Ukati by the blood of Jesus, mweya yakaipa inotiza. Saka unofanira kuvhunduka. Nekuti takanzwa kuti Jehovha wakapwisa mvura yegungwa dzvuku pamberi penyu nguva yekubuda kwenyu Egypt. Nezvamakaitira madzimambo maviri ava Amori vakanga vari mhiri kwaJorodhani, ivo Sihoni naOgi, vamakaparadza chose. Hallelujah. If you remember the teaching on Tuesday night, we spoke about the Red Sea. Glory be to God. Ezvino mweya waMwari wakudzosa Red Sea. Zvikungobatana zvese zvichienderana kudai.
tikataura kuti vamwe venyu mapa nguva yekuyambuka. Hallelujah. If we remember well, on Tuesday we were preaching about vana vaMwari nevana vadiabhorosi. Uyo unoita chivi ndiwa diabhorosi. Nekuti diabhorosi unoita chivi kubva pakutanga. Asi mwanakomana waMwari haaite chivi nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Haangaite chivi. Hallelujah. 1 John chapter 3. Tichiparidza kudaro, tichitsanangura kuti vanakomana waMwari havabati chivi, tichitsanangura kuti vanoita zvivi ndive diabhorosi, mweya waMwari wakangopedzisira wangoenda nepamwe, ndobva watanga kutaura madeclaration evaIsraeri kuti vamwe venyu muri vaIsraeri muchiri kuIjipiti munofanira kutaura kuna mambo Faro wenyu kuti God says let my people go. Pharaoh of my life, let me go. Declare when you're praying kuti Pharaoh of my life, let me go. Nekuti wakazvarirwa kamuIjipti iwewe. Muri yenyu ina namambo Pharaoh wairi. Hallelujah. Muri inenge ina namambo Pharaoh anenge achitonga mumuri uyu. Muri yakatozvarwa muri maslaves muna mambo Pharaoh. Amen. So semwana waMwari unofanira kusvika pakuti Pharaoh let me go. Because Mwari wangu wanidana kuti ndiende kupromised land. Hallelujah. Promised land being the place where you worship God in spirit and in truth. Where you worship freely. Usina kusungwa nekunzi chakufanira kuenda kunopira mdzimu. Usina kusungwa nekunzi chakufanira unouraya mombe kana mbudzi tichidurura ropa. Usina kwekunochekeresa kana kwezvikwambo zvinofanira kuitwa zvimwe zvakasiyana siyana. Zvemashavi kana midzimu kana anasekuru kana vanani. Wafree kungonamata Mwari. Sezvakaita maIsraelites pavanga wafree vaenda kuKenani. Hallelujah. Tikati tell Pharaoh of your life kuti let me go. Tikataura nezve Red Sea kuti some of you mabuda henyu muEgypt maudza Pharaoh kuti let me go, but masvika paRed Sea and some of you cannot cross over. You need to speak to your Red Sea kuti open up Red Sea as the children of Israel were led by Moses. Hallelujah. Pakavhurika Red Sea pakaita dry land kuti vapfuure neipapo. Some of you need to say this while you are praying kuti Red Sea of my life open up. Ndakutoona kumhiri uko kuti Egypt iri kumashure kwangu, Kenani ndakutoiona, but tiri kutitadzisa kusvika kuKenani ndiwe iwe Red Sea. Amen. I declare that you open right now. Hallelujah. Amen. And I declare kuti Pharaoh kana akada kutiteera anofana kunyura muRed Sea mo. Hallelujah. Because zvinoitika dzimwe nguva Pharaoh anogona kukurumidza kuregera nekuti Pharaoh anotya Mwari. Pharaoh anoziva Mwari. Mwari vane zvavanoita kuna Pharaoh zvinokonzera kuti akusiye. But akusiya tumwe tudiki kuna Pharaoh turi mukingdom yaPharaoh. Tunozoenda tonoti but naye vanhu vamati tiregerawo achazotiwachira ndiani? Because ndo vaitiwachira ka. Ndo vaitivakira dzimba saka achazovaka ndiani? Achapfugama kuti akorope ndiani? Is still royalty. Hallelujah. Amen. Because these spirits don't have bodies. For them to walk the earth, they need to inhabit a body. Vachati kuna Pharaoh saka muviri tichauwana kupi? Katidzokerei tivatandanise vanhu tivatora. Pharaoh should be swallowed up by the Red Sea. Amen. Pharaoh and his people and his soldiers and his armies should be swallowed up by the Red Sea. Amen. Hallelujah. Saka zvikunzi takanzwa kuti Jehovha wakapwisa mvura yegungwa dzvuku pamberi penyu. Whatever you are facing right now that looks like the Red Sea and it looks impossible to cross, God can do it for you. Whatever problem you're facing right now and you think it's difficult as a man going across the Red Sea, God can cause the Red Sea to part. Not only part because pasi Red Sea pane madhaka. God can cause pasi Red Sea kuti paite dry ground yaunofamba uchipfuura. Hallelujah. Amen. To men it is impossible, but to God it is possible. Hallelujah. Hanzi nguva yekubuda kwenyu kuEgypt nezvamakaitira madzimambo maviri avaAmori vakanga vari mhiri kwaJorodhani, God will also give you what is due to you. Hallelujah. There are things that are meant for you that some people have taken. Yes. Amen. There are things that are meant for you that some spirits have taken. Yes.
God can still give those things back to you. Hallelujah. Don't know gonna buy na. These are things you can pray for and say, Jehovah, sekupa kwa makaita vana va Israel, sekukudisa kwa makaita anamambo va Amori, vana Sihon na Ogi. Today I stand under the blood of Jesus. I stand under the authority of the Holy Spirit, and I declare that everything that belongs to me, everything that God had said is meant for me, it should come back to me in the name of Jesus. Hallelujah. Simbara Jehovah parinoratidza manje. Rinoti ndakakupa Kenani iyi ndeyako. Hazvina basa kuti ndivanani vagara muKenani. Hazvina basa kuti vatone ma-upstairs avakavaka. Hazvina basa kuti vatone ma-kingdom avavaka imomo. If it is meant for you, God will give it to you. Hallelujah. If it is meant for you, God will destroy those kingdoms. Amen. No matter how long they've been established for. As long as it was meant for you, it will come to you. Zvinoda iwewe chete kuti ubvume kuti Mwari vakutuma. Kuti unotora what is yours. Hallelujah. Amen. Hey, God is amazing. Zvino pakarepo takati tichinzwa izvozvo moyo yedu yakavhunduka. Hakuna munhu uchinokutsunga pamoyo pake nokuda kwenyu, nekuti Jehovha Mwari wenyu ndiye Mwari kudenga kumusoro napanyika pasi. Hallelujah. Hanzi mweya yakaipa yakati ichinzwa kudaro yakavhunduka. Hallelujah. Yakutotya ichitovhunda. Do not be afraid of evil spirits. Do not be afraid of mademoni. Do not be afraid of vanhu vanoenda kung'anga. Do not be afraid of vanhu vanoenda kuzviprofita. Do not be afraid of varoi. Because I'm telling you, vakazwa mukurumbira waMwari vakavhunduka. Vakutovhunda. Hallelujah. The Israelites didn't know it at the time. But vanga vaiswa naMwari panguva yekuti they were on such a pedestal. Dai vakasvika kuJericho, vaingosvika kuJericho vachingoti tipe makii, vachipiwa makii. Hallelujah. Amen. It was just a matter of saying, hey, listen, makavaka panapa, but ichibva itauya isusu. Hallelujah. Amen. But nekusaziva power yenyu, nekusaziva authority yenyu, nekusaziva simba raJehovha, nekusaziva rukurumbira rwezita raJesu. Amen. Muri kurara mumatende kunze, vanhu vachirara muJericho makavakwa. Hallelujah. Whereas you could have been mukati meJericho makavakwa, because ndemakoka umu. People are building wealth where you are supposed to have been. Hallelujah. Amen. Hameno kana paina ari kunzwisisa zvandiri kureva. Naizvozvo zvinondipikirei henyu naJehovha kuti zvandakakuitirai zvakanaka, nemwiwo muchandiitira imba yababa vangu zvakanaka. Mundipikire chiratidzo chakasimba. Hallelujah. Handitini tinoparidza shoko raMwari. Taparidza shoko raMwari toti uya upfugame panapa. Kana uchida kugamuchira Jesu, wogamuchira Jesu, tokuudza kuti izvo zvawakuita jeni yawatanga iyi ndiyo ichakuendesa kudenga. Tokuudza kuti unofanira kuberekwa kutsva. Tokuudza kuti unofanira kudzurwa mudzi wechivi utsveneswe pasi pemwoyo. Unofanira kugamuchira ruombeko rwemasimba emweya mutsvene. Unofanira kunamata kuna Mwari zvamaita manje izvi muupenyu hwangu. Chachipikiro pakati pako naMwari kuti kana Ishe vazouya kuzoparadza nyika iyi, iwe unofanira kuporeswa. Hallelujah. Ndo chipikiro chaMwari. Hallelujah. Kuti muchararamisa baba vangu naamai vangu nehanzvadzi dzangu nevanun'una vangu nevose zvavanazvo nokurwira upenyu hwedu parufu. Hallelujah. Sure, I am telling you right now as a man of God, kuti kana ukagamuchira shoko raMwari chaizvo, you will start living a life that not only affects you. You will start living a life that affects even your parents. You will start living a life that affects even your siblings. You will start living a life that affects everyone connected to you. Hallelujah. Some people will even be blessed because of you. Amen. Hallelujah. And ivo vakagamuchirawo zvawagamuchira izvi, ndokuti uya kweruponiso rwavo. Amen.
Hallelujah. Amen. Ipapo varume vakati kwaari, isu ngatife panzvimbo yenyu. Kana musingabuditsi pachena basa redu iri, kana Jehovha achitipa nyika iyi, tichakuitirai zvakanaka nechokwadi. Hallelujah. Ndambotaura ndikati varume ava iNew Testament neOld Testament handiti. Ndambotaura kuti shoko raMwari handiti. But handiti tinoziva kuti shoko raMwari ndi Jesu Kristu. Hallelujah. Yes. Because shoko raMwari rinotaura kuti in the beginning was the Word was with God, the Word was God, the Word became flesh, walked the earth, was born of a virgin, died on the cross for 3 days and was risen by God and now seated at the right hand side of the Father. Hallelujah. Amen. So this is the word of God. And what is the word of God saying? Isu ngatife hedu panzvimbo chenyu. Hallelujah. Because aifana kufaka musikana uyu. Changa chiri chifeve kaichi. Angari mwana womujeriko kauyu. Aifana kufa kauyu. But shoko raMwari rakuti isu ngatife zvedu pachinzvimbo chenyu. Hallelujah. This is Jesus Christ saying, I will die in place of you. The sins that you've committed, you were supposed to die for. Hallelujah. The alcohol that you drank, you were supposed to die for. The cigarettes that you smoked, you were supposed to die for. The fornication or adultery that you committed, you were supposed to die for. The lies that you told, you were supposed to die for. Hallelujah. Amen. The jealousy, the envy, the pride, you were supposed to die for. But listen to Jesus Christ who has entered your heart. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So Jesus Christ died on your behalf. That's why you no longer need to die. All you need to do is to accept that he has died in your place. Hallelujah. Amen. All you need to do is to accept that he has died in your place. If you owe me money, and I know you owe me money, and you are supposed to pay me back my money, and he comes instead, and he says, the money that he owed you, I am paying you back. I will accept that money as payment. Hallelujah. Yes. But it is now up to you to accept that he has paid me on your behalf. Hallelujah. It is your own foolishness to come back to me and pay me the same amount of money. You can insist because of your pride and say, no, I owe you money, I need to pay you. Hallelujah. But if you're wise, you can say, no, but he paid you. So I don't owe you anymore. Hallelujah. Amen. Jesus Christ. He has paid our debts. Hallelujah. Some of us, we have families who have a debt. Hallelujah. Some of us, we come from families dzine ngozi dzakaurayiwa munhu. Ngozi iyoyo inoda kuripwa. Hallelujah. But today you can come and say, ndoziva kuti kune ngozi inoda kuripwa. But inini ndikudana ropa raJesu. Ropa raJesu rakabhadhara zvikwereti zvese. Hallelujah. You can pray upon the blood of Jesus, and the blood of Jesus cancels all your debts. Hallelujah. Vamwe venyu makazvarwa mumhuri dzana sekuru vanga vaine musikanzwa, vanga vaine undyire. Sekuru ivavo vaida kuita the richest man in the land. Sekuru ivavo vakaenda kuna Satani vakaita dhiri naSatani. Vakati, how can I be the richest man in the land? Vakanzi, all right, ndichakupa mombe, ndichakupa mbudzi, ndichakupa zvirimwa, ndichakupa chichi, but payment 4 generations down from you, ndichange ndichitora zvese zvawanoshandira. As you work, as hard as you work, as you try to build whatever you try to build, zvese zvinongodirika, zvese zvinongodirika, and you wonder why zvichidirika. You don't know why zvichidirika. Chikwereti chiri kubhadharwa uko. Hallelujah. Amen. Today you can call upon the blood of Jesus. Ropa rinobhadhara zvikwereti. Hallelujah. Nasi, as you pray, you can say, I call upon the blood of Jesus kuti ribhadhare zvikwereti zvese zvemhuri yangu. Hallelujah. Hey, God is amazing. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kunzwa zvikutaurwa neshoko raMwari kuti ropa raJesu rinobhadhara zvikwereti. Zvikwereti zvengozi, zvikwereti zvezvikwambo. Kana chikwambo chakanzi tinokupa mukadzi,
kana murume. Chikwambo chakanzi unopwana upota uchirara nemwana wemba medu. Ezvinezvi chiisa ropa raJesu ipapo. Woti kune chikwambo chikwereti chachiri kuchikwambo cherinzi chinorapwa nekuuya kumwana. Taisa ropa raJesu ipapo. Hallelujah. Ropa raJesu, chikwambo chakufanira kupedzerana neropa raJesu. Hallelujah. Ngozi yakufanira kupedzerana neropa raJesu. Kana baba kaitwa contract yakaitwa ipapo na diabolos, ichinzi pane mwana anofanira kusvikirwa nemudzimu mumba imomo. Mudzimu iwoyo ngaupedzerane neropa raJesu. Hallelujah. Izo tangohwanda pamuchinjikwa. Amen. We call upon the blood of Jesus to cover us. Hallelujah. Kana mama kanzi munofanira kutambura munyika imomo. Kana mama kanzi munofanira kutambura mhuri imomo. Kubhadhara chikwereti kwacho kunzi munofanira kunge muri vanhu venhamo. Pamwe vamwe vanhu vakatodeketera vakataura zita rako kana mhuri yako, vakati ava ndo venhamo, ava ndo vekutambura. Kutambura ikoko kunofanira kupedzerana neropa raJesu. Hallelujah. Indagamuchira ropa raJesu, saka zvifanira kundibata. Hallelujah. I should see my life change. I should see a difference in my life. I should see prosperity in the name of Jesus. Hallelujah. And remember, we don't focus and concentrate on prosperity. Prosperity gospel. When I talk about prosperity, I talk about spiritual prosperity as well. Hallelujah. Amen. I talk about people preaching the word of God and people coming to give their lives to Jesus Christ. Hallelujah. I talk about a man who starts ministry and has situations where people come to him and say, my man, I have paid a 5-year lease. I know you're looking for a church, but you can use this. Amen. For the 5 years that I've paid for. Thank you, Lord. You don't even have to pay me a cent. I have these beautiful chairs. I have this beautiful place. I'm going to make an extra set of keys so that you and your people can come anytime and worship God. When everyone else is paying rent for their churches. The grace of God. Hallelujah. Hatiparidza zvinhu zvefeja feja. Tinoparidza zviri kuitika muupenyu hwedu. Hallelujah. The blood of Jesus that pays all the debts. Vekuti munhu ane motikari yake anoti no, chitora mota yacho. Iwewe ndiwo chazouya undiudza kuti uda kundibhadhara mari for motikari. Amen. Tinozikandira zvese kuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Tinoparidza zvanezuro nezvanhasi zvamangwana hatizvizivi. But for now, Jehovah ngaakudzwa. And I'll even say something. Shadrach, Meshach, and Abednego surrendered to God entirely. They did not pray to God kuti moto udzimwe kana kuti vasakandwe mumoto. But they said nyangwe tikakandwa mumoto imomo, he is still sitting on the throne, he is still God. Hallelujah. Saka kukandwa kwedu mumoto kana kusakandwa kwedu mumoto hakumutadzise kuita Mwari. Kuita kwangu motikari kana kusaita kwangu motikari hazvitadzise Jehovah kuita Jehovah. Amen. I will still worship him. Hallelujah. Yes, Lord. Kuita kwangu church kana kusaita kwangu church hazvitadzise Mwari kuva Mwari. Hallelujah. Kuita vanhu vakawanda vanotendeuka kana kusaita vanhu vakawanda vanotendeuka hazvimutadzise kuita Mwari, he still sits on the throne. Amen. Asi tinotendawo Mwari kuti vaita vanhu vakawanda vakatendeuka nekuda kwekuparidza kwangu. Amen. Musi wandinofa ndinowanawo zvakandimirira kudenga. Hallelujah. And I encourage everyone kuti apota achipupurira vamwe achivaudza neshoko raMwari kuti muumirewo pamusi wekuenda kudenga muzotiwo uyu neuyu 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 ndivo vandakaunzwa kuna Jehovha. Hallelujah. Ipapo akaburutsa pasi nebote napawindo nekuti imba yake yakanga iri pamusoro porusvingo rweguta naiye wakanga agere pamusoro porusvingo. Hallelujah. Akati kwavari, tizirai henyu kumakomo kuti vatevere varege kusangana nenyu. Muva nepo mazuva 3 kusvikira vateveri vadzoka. Pashure mungaende henyu. Hallelujah. Amen. Handitambotaura kuti varume vaishoko raMwari. Handitambotaura kuti Jesu ishoko raMwari. Amen. Muri kunyatsonzwisisa here kuti vakanzi endai kumakomo.
David anotaura achiprofita akazara nemweya mutsvene waMwari achiti ndinotarisa kumakomo. Rubatsiro rwangu runobvepi? Runobva kuna She Jehovha musiki wedenga nenyika, nekuti Jesu ndiye musiki wedenga nenyika. David aitarisa achiona Golgotha, aiona Calvary. Haleluya. Jesu akaroverwa pagomo. Saka zviri kunzi dai kugomo ikoko munohwanda for 3 days. Haleluya. Ishe Jesu Kristu achihwanda for 3 days under the earth. Hallelujah. Isaiti mwiri wavo wakavigwa tisingaziva kuti mweya wavo uri kushanda basa. Hallelujah. Panguva iyoyo vakashanda basa guru. Hakuna basa rakashandwa kana richazoshandwa zvakare rinopfuura basa rakashandwa pa 3 days idzodzo. Sechiratidzo chaJona chekuwanda for 3 days muhove achinokandirwa kunzi. She Jesu Kristu achibva pamuchinjikwa pavakafa mweya wavo wakatanga waenda neropa ravo. Haleluya. Vakaenda neropa ravo kutebhenekeri yaMwari kudenga. Vakaenda vakanoisa ropa ravo pamercy seat. Haleluya. Vachipa sacrifice yavo kusvika Mwari vafara nazvo vakagamuchira ropa rakachena. Haleluya. Mwari vachigamuchira ropa iroro, Ishe Jesu Kristu akanzi, well done my son, I give you the keys to everything. Hallelujah. Amen. Everything? Yes, everything. Everything, including heaven, yes, my son. Everything, including the earth, yes, my son. Everything, including under the earth, yes, my son. Everything, including hell, yes, my son. Everything, everything. Come from now on, you are going to sit on my right hand side. Hallelujah. Amen. I am going to raise your name to be above all names. Hallelujah. And you will be the only name ever. Kutirinzi lichitaurwa zita rako mweya yakaipa inoti di. Hallelujah. Achipiwa makii kudaro Jesu akatanga kudzika pasi. Akaenda kuHades. Akaona vanhu vese vanga vakafira muzvivi. Hallelujah. Vanhu vese vanga vakafira muzvivi. Akasvika achinovaparidzira Jesu Kristu. Hallelujah. Akavaudza kuti muri kuona kwamuri uku makakusvitswa kuno nekuda kwezvivi. But ndauya manje inini ndine makii. Satani achisina makii ekuno. Hallelujah. Baba vachiparidza vanoti akasvika akanzi give me the keys. Satani akati no, mune zvidhakwa zvangu kauno. Zvikanzi give me the keys. Akati mune zvifeve zvangu kauno. Give me the keys. Mune vanhu vanoputa mbanje dzangu kauno. Jesu akati I've been given all power. Hallelujah. Handifunga kuti pane munhu akaparidzirwa naJesu pazuva iroro akaregera kutendeuka. Vatomboriona again. That's why I laugh when I hear people talk about Judas. People don't realize that Judas akazviuraya akaenda kugehena. But by the time Jesus got there, achiparidza, Judas akatendeuka. Hallelujah. Mucharamba muchimutuka muchimutsvinyira Judas musingazivi kuti pamwe akatendeuka aparidzirwa naJesu. Because zvinonzi Jesu akazotora mweya yevanhu vese ivavo akakwira nayo kudenga. Hallelujah. Signified by that, tikaenda kumagospel kunototaurwa kunzi musi wakamuka Jesu pane vazhinji vanga vafa vakaonekwa vachifamba panyika. Hallelujah. Kuratidza kuti mweya yese iyi Jesu akanoidzupura pasi akaenda nayo kudenga. Hallelujah. This is the gospel, the real gospel of God. Hachiparidzwe nevafundisi vazhinji izvi. Hachiparidzwe nevafundisi vazhinji. Vanhu vanoenda kumachechi anoshamisa nemalights anoshamisa nemaprojector nechii but havana shoko raMwari rakadai so rinotaura kuti kuroverwa kwaJesu pamuchinjikwa kwakabvisa vanhu muzvivi. Hallelujah. Achitora vanhu achienda Jesu achienda achinogara on the right hand side of the Father. Ane authority. Chinzwai authority yaanayo yekuti anotaurira vanhu kuti ndichakutumirai mweya mutsvene. He is now the ruler of everything. Hallelujah. Akutonga kwese. Hallelujah. Zvino varume vakati kwaari hatingasungwi nemhiko yako iyi yawakatipikisa. Hallelujah. What they meant is we will not break this promise. Hallelujah. We will not break this promise because watibvumidza kupinda mumba mako ukatiwandisa mumba mako takukuponesa. Hallelujah.
David anotaura achiti, thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against you. Hallelujah. Kondo kuwandisa kashoko raMwari. Sekuwandisa kwakaita varume vaviri. Hallelujah. Tarira nguva yatinopinda panyika ino. Unofanira kusungirira koteri dzvuku rinokoshwa pawindo. Pawakatiburitsira pasi napo. Unofanirawo kuunganidza mumba mako, baba vako, mai vako nehanzvadzi dzako navaso veimba yababa vako. Hallelujah. Hands from today onwards, since watiwandisa mumba mako, chisungirira chitsvuku ichi pawindo pako. Hallelujah. Handitambotaura kuti imba moyo akudzisungirira chitsvuku ichi. Hallelujah. Kuitira kuti patinodzoka tichaona chitsvuku ichi ndo chichakuponesa. Hallelujah. Just like in Egypt, paida kuurayiwa mafirstborn son, zvikanzi naIshe udzai vaIsraeri vese vaise ropa padhoo. When the angel of death comes, achiona ropa padhoo achapfuura. Hallelujah. Pane vamwe vanoparidza vachiti kana paine maEgyptian akanzwa makuhwa akaisa ropa padhoo pavo vana vavo vakaponeswa. The angel of death was not asking if you're Israelite or Egyptian. It was just checking for the blood. Hallelujah. Right now, the angel of death, when it comes, it won't care whether you're Roman Catholic. It won't care whether you're SDA. It won't care whether you're Samaritan or whatever, Lutheran or Baptist. It will look for the blood of Jesus. You need to have the blood of Jesus on your heart. You need to have the blood of Jesus on your heart. It's only the blood of Jesus that will save you. Hallelujah. The blood of Jesus. I call upon the blood of Jesus to be on my life and on my heart. So that when all these evil spirits try to come, when they see the blood of Jesus, they should pass over. Hallelujah. They should pass over and not touch me. When diseases come, when they see the blood of Jesus, they should pass over. When poverty comes, it should pass over. Hallelujah. When confusion tries to come to me and it sees the blood of Jesus, it should pass over. Hallelujah. Some people get betrayed over and over and over. Some people get lied to over and over and over. Some people get cheated over and over and over. All of those are spirits that I'm addressing. Hallelujah. You need to pray and say, when the blood of Jesus. Hallelujah. All these spirits, spirit of destruction, spirit of poverty, spirit of betrayal, spirit of hatred. When all these spirits try to attack me, they should see the blood of Jesus and pass over. Hallelujah. Glory be to God. Zvakanzi isa chitsvuku ichi baba papa. Kuitira kuti patinouya tikaona chitsvuku ichi takutoziva kuti vari mumba umu havaurawe. Hallelujah. Dai asina kusungirira chitsvuku ichi aiurayiwa musikana uyu. It was not a case of tinokuziva here kana kuti hatikuzivi. Vakangonzi pane imba ine chitsvuku musaibati. Zvasingade kuziva kuti ndiani ari mumba umu. Vaingonzi imba ine chitsvuku haibatwe. Kana paine maneighbors akakanzwawo nyaya iyi vakauya kuzowanda mumba imomo vakatopona. Hallelujah. Ndobva hanzi iwewe musikana iwewe zvawadai so hazvina kunzi chenda unoisa chitsvuku kunda kwababa vako. Zvakanzi ivana baba vako ngavachiuya mumba yako. Hallelujah. Hanzvadzi dzako ngadzichiuya mumba yako. Vakoma vako nevanini vako ngavachiuya mumba mako. Hallelujah. Kana wagamuchira Jesu Kristu chienda unoparidzira hama dzako. Ndozvatinoita patinoenda kunana Kauffontein kuya kuya. Patinotenderera tichiona vanhu takuvaunzawo mumba munomu manje. Takuvaunza mumba munomu because imba ino ndo yakaiswa chitsvuku. The church of God is the house of God. That is the house yatakaisa chitsvuku. Takunopupurira vamwe kuti vauye vapinda mumba imomo mune chitsvuku manje. Because kana vakapinda mumba imomo hapana achavabata. Hallelujah. Asi kana vakaramba kuteerera, kana vakaramba kuteerera, vakaenda kwavakaenda uye vakagara kwavakagara vaifa. Zvino ani nani unobuda kunze kwemikova yeimba yako, ropa rake richava pamusoro wake. Asi isu hatingavi nemhosva.
ani nani unewemba mako ropa rake richava pamusoro pemusoro yedu kana akaitirwa zvakaipa noruoko rwomunhu. Hallelujah. This is the deep things of God. Hallelujah. This is the promise of God, that as long as you are within me, anything bad that befalls you will be upon me. Hallelujah. This is a promise from Jesus Christ. As you are praying, you can quote this verse and say, Ishe Jesu Christ, sekutaura kwakaita shoko varume vachiudza Rakabhi chifeve kuti anyone achakanganisika wemumba mako apinda mumba ino ine chitsvuku, ropa rake ngarive patiri. Indakutotaura ndichitoti, Ishe, ndakagamuchira ropa renyu. Ndikati ropa renyu ngarive pamudzimai wangu nevana vangu. Saka hapachisina anofanira kufa apa unless yatozosvika nguva yakatarwa naJehovha kubvira pamavamba. Hallelujah. Hapachisina anofanira kungorwara apa unless chitori chirwere chakatarwa naJehovha kubvira pamavamba kuti pachaita chirwere chakati. Hapachisina achatambura, hapachisina achatadza kunzwisisa shoko raMwari. Hallelujah. Because if it happens, ropa ravo ngarive pamuri. Hallelujah. Varoi pavanouya vachida kutiuraya kana kutitorera kutibira mumweya, vanoda kutidzvinyirira kana kutitamadzikirira kana kudii, vanofanira kuona ropa raJesu. Kana zvichitikurira ropa redu ngarive pamuri, Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Hanzi asi kana ukaburisa pachena basa redu iri, isu hatingasungwi nemhiko yako yawakatipikisa. Iye akati ngazviitwe sezvamataura, akavaendesa vakabva iye ndokusungirira bote dzvuku pahwindo. Hallelujah. So there is a secret between you and God. Hallelujah. The secret of God's salvation that stays between you and God. Hallelujah. Haufani kufumura Mwari wako kumunhu wese man. Not munhu wese understands the things of God. There are some people who will never understand the things of God. When I was younger, ndine vamwe vafundisi vandaida acceptance from. I so badly in my heart wanted them to accept me. I struggled to try and show them the anointing of God upon my life. I struggled to try and show them that God chose me. Hallelujah. But no upenzi uri kutaurwa apa. Hallelujah. Usashingirire kuda kuti vasina kunzina Mwari vazive zviri pauri vazive. Hallelujah. Sometimes there are things that God brings to you and they are only for you. You are wasting your time and you are just hurting yourself by trying to make sure that people see what God has done. Kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari vanokuitira ngazvingova pakati pako naMwari chete. Kuda kuzvishambadza kutozvirerutsa futi. Hallelujah. Ndofunga ndingafamba nchiudza vanhu kuti ndakanamatira munhu akafa akapona. Unotozoita benzi. Munhu akamuka hazviite. Umwe akanditi ndofunga anga afenda. Muri kuona kureruswa kwazvinoita. Hallelujah. Utanga kutaura kuti ndonamatira madhimoni achibuda. Umwe anotokutarisa kuti hai hallucination. You must know who you speak to. Hallelujah. Tanga utaura kuti ndakambovhisitirwa naShe inini. Munhu anokutarisa kuti iwewe hani. Kunzi She vanotaura neni. Iwewe hakuna zvakadaro. Kune vamwe vanhu vasingatombofanire kuudzwa zvinhu zvakadaro. Hallelujah. There are some things that God does to you and they're only for you. There's some things that God does to you and they're only for specific people. There are some things that God says and does to you that you are not supposed to tell everyone. Hallelujah. Ivo vakaenda vakasvika kumakomo vakagarapo mazuva matatu kusvikira vateveri vadzoka. Vateveri vakatsvaga nzira iyo yose asi havana kuvawana. Hallelujah. She Jesu Christ 3 days and he rose on the 3rd day. Hallelujah. Amazing, wonderful revelation. It only comes from the Spirit of God.
It only comes from the Spirit of God. Unozinzwa kupiko zvi. Andizive pamwe imi pana muine kumwe kwamunozinzwa. Ina hangu mweya waMwari. You can only get it from God. Hallelujah. Hanzi vateri vakatera vakavatsvaga 3 days. Vakavashaya. Hallelujah. Vamwe vari kungoteerana nhasi vari kungotsvaga. Vakapfeka mauniform avo, vakapfeka matitle avo, vamwe vatotonzi vafundisi vakuru, vamwe vachinzi maarchbishop, vamwe vachinzi mapastor, vamwe vachinzi maprofet, vamwe vachinzi macardinal, vamwe vachinzi mapope, vamwe vachinzi I don't know whatever title they go by. Vari kungoteera vachitsvaga kunge vazungairwa, kunge vasina maziso, kunge vasina nzeve. Hallelujah. They go to church every weekend. Some of them go to church every day, but they don't have the revelation of God. They are still committing sin. Vachingotsvaga. Vamwe vane 70 years. Vachingotsvaga. Kusvika retirement age munhu achingori muzvivi. Vachingotsvaga. Asi vanoparidza. Kuti nai mufundisi. Ko kana zvinhu zvakadai sezvonzi ko tinoomeserei vanhu. Madirei kuomesera vanhu. Ko ndezvangu here. Shoko nderaMwari. Who are you to change the standard of God? Munhu akutofunga kuti neposition yainayo ane simba rekuchinja standard raMwari. Zvirimo mushoko raMwari but unoenda against it. Woti aiwa ndazvipasisa. Aiwa munhu akandiparidzira akazozvichinja akazoti chakati. Hey! Shoko vhangeri nderaMwari harisi remunhu. Nyangwe munhu akakuparidzirai akazoda kuzvichinja haana simba rekuzvichinja. The only person ane simba rekuchinja shoko ndiMwari. Only Jesus Christ has this power. You cannot say because munhu akambondiparidzira akambonditi red now akuti blue. Aiboti ropa raJesu ezvina kuti ropa raJesu harina basa woteerawo futi. Aimboti mweya mutsvene ezvina kuti mweya mutsvene hauna basa. Hey, muri kunzwisisa zvinhu zvacho. Mumwe akamboti inini ndakafanana nabuilder. Builder anotora cement, anotora matombo egranite, anotora river sand, pit sand, jecha osanganisa ogadzira inonzi concrete. Isimba rake rinozvisanganisa nemvura. Isimba rake rinozvikanyanisa. Isimba rake rinoleya pasi kuti aite flow. Hallelujah. But kana zuva rangouya zvikaoma, nyangwe ari iye akazvileya foundation iyoyo, hachisina simba rekuzvipatsanura. Ukamuti uya ubvise magranite stones akewo, hagona kuzvibvisa. Ukamuti uya ubvise cement rako, haachatogona kubvisa. Ukamuti uya ubvise mvura yako iyi, kana jecha rako haachagoni. Hallelujah. Amen. Ngazvive zvakadaro neshoko raMwari. Kana inini ndiri kukuparidzirai nhasi, mukazondiona ndakutaura anything chiri different from chandiri kutaura nhasi, itai high jump. Because handina simba rekudzora shoko raMwari. Handina simba rekuchinja shoko raMwari. Handina simba rekupezanisa shoko raMwari kuriita zvarisiri. And no one should ever have the power to change the word of God. Only God has the power to change the word of God. Only Jesus Christ is the power. Only the Holy Spirit of God. Hallelujah. And it's not kunzwisisa futhi. Because God cannot sin. Sin is not a line that God has to toe like us human beings. Sin is a subject of God. Because God will say, so go and kill everything. Hallelujah. And if Saul does not kill, he has committed sin. And the same God will say, thou shalt not kill. And if you kill, you've committed sin. Zvakuda wisdom kuchinzwisisa kuti saka chivi. Kuuraya ndo chivi, kusauraya ndo chivi. Pakuda munhu anonzwisisa manje kuti sin is going against the will of God. Hallelujah. Amen. So if God says to me, this man is supposed to preach today and I go against it, that is a sin. If God has said this little boy is supposed to preach to you and you suppress it and you say, no, this little boy cannot preach to me, you're committing sin. Hallelujah.
Now, if these things change, if it is dynamic, how do we then know what to do? How do we then know what is right? Stay in line with God. That's why you need the Holy Spirit of God. Amen. That's why you need the revelation of God. Amen. Hallelujah. Because the revelation of God will then explain to you why is it in the chifeve achipinde kudenga but nhasi tiri kudzidza nekuda kwechifeve chakaropafadzwa. Hallelujah. Then the Holy Spirit of God will explain to you why he said keep the Sabbath holy. And at the same time, he is now saying to us we can go to church any other day that is not Saturday. Chakuda mweya waMwari kutsanangura zvinhu zvakadai so. Hallelujah. The same God who said if you eat pork, you've committed sin, is the same God that allows me to eat pork today. Chakuda mweya waMwari kuti unzwisise kuti chii chaimbonyatsoitika ipapo. Say zviri kuita kunge zviri kupesana. Because if you don't have the Spirit of God, you will say the Bible contradicts itself. And God did it deliberately. Because there are some people who are not supposed to see. Remember, I told you these are spies. Spies are not supposed to be seen. Spies are not supposed to be caught. They will hide. They will go behind you. They will hide behind the corner. Hallelujah. Only those who the spies want to talk to will see the spies. Hallelujah. That's why Jesus prayed and said, "Adinyengetere nyika. Ndinonyengetera chete avo vamakandipa vakabvira vari venyu." There are some people who never understand the word of God. And it was designed. It was designed by God. The devil had the Bible for centuries. And he didn't know that God was planning to bring Jesus Christ on earth to crucify him. If the devil knew, he would have made, you know, the one thing that the devil was supposed to do, one thing, just to block the crucifixion of Jesus. If the devil was clever, he would have made Jesus so comfortable and made sure that there is no cross, made sure that Jesus does not die. He was reading the Bible. He read Isaiah. He read Genesis. He read all these verses. And they foretold about the death of Jesus. And it explained that the death of Jesus is what is going to redeem people. But he didn't understand it. Just like people who read the Bible today and they don't understand it. How many times have you read this scripture and you haven't understood what we're explaining today? It only needs the Holy Spirit of God to explain it. Then you can be sure that no matter what God says, I will be found in the right place. Because I will be listening to what God says. Because I'm led by the Holy Spirit of God. And the Holy Spirit of God is going to reveal what the Father wants. Because only the Holy Spirit of God knows the heart of the Father. Only the Holy Spirit of God knows the mind of the Father. Hallelujah. That's why Jesus Christ said, I am going to send you the Holy Spirit. And when he arrives, achadzidzisa nyika nekuda kwezvivi, achadzidzisa nyika nekuda kwekutonga, achadzidzisa nyika nekuda kwezvangu, nekuti haatore pane zvake ega asi anotora pane zvangu. Hallelujah. He will teach you what God wants. He will teach you what God wants. And he will teach you about sin, because you need to know where sin is and what sin is, so that you do not sin against God. And he will tell you about judgment, because the king of this world has been judged already. And you will equally be judged if you are found with sin or iniquity. Hallelujah. And the other important thing about the Holy Spirit is when you pray, you need to learn to pray in the Spirit. Because when you pray in the Spirit, the Holy Spirit prays to God on your behalf. Hallelujah. He intercedes with groans and moans that cannot be expressed in words. He knows what you lack. He knows what you need. Sometimes even when you don't know, and he will address it. I have moments that I found myself praying for things that I didn't know that I wanted to pray for. There's a day that I told my wife, I think it was late at night, we wanted to sleep. And I said, I just need to change this t-shirt before I sleep. I remember that night vividly, because what happened that night is I was changing that t-shirt. I suddenly started speaking by myself and I started praying. It was as if I had gone crazy or possessed. I prayed for hours and hours and hours, and I was addressing things that I didn't even know were important. Some of the things I was addressing, we even encountered them when we got to church the next day. The Holy Spirit of God. Hallelujah.
verse 23. Zvino varume avo vaviri vakadzoka, vakaburuka pamakomo, vakayambuka, vakasvikazve kuna Joshua mwanakomana waNuni, vakamuudza zvose zvakanga zvaitwa. Haleluya. Tambotaura kuti varume vaviri ava iOld Testament neNew Testament, ishoko raMwari. Tataura kuti ndi Jesu Kristu akadzokera kuna Baba akazonotaura kuti Baba, ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga nekuti havazi venyika. Haleluya. Vakutsanangura manje, Baba, ndakaita basa ramakandituma. 3 days ndakadzipedza, ndakaroverwa pamuchinjikwa, ndikamuka zvakare. Haleluya. Akunzi, well done my son, sit on the right hand side and enjoy being king above everything else. Hallelujah. Chazokutuma one day rasara rauchadzokera wakunotora zvese uchinopisa zvandisingade zvese. Hallelujah. Takamboparidza nezvekuna Revelation ndikataura kuti nyika yeino nedenga futi zvichakandwa mugehena. There will be a new heaven and a new earth. Hallelujah. Zvisina kumbobvira zvagumwa nechivi, zvisina kumbobvira zvagumwa nadiabhorosi, zvisina kumbobvira zvagumwa nemadhimoni, nekuti Satani akambosvika kudenga ka. But iro denga idzva iroro haapindi, nenyika idzva iyo haapindi. Hallelujah. Ndopaitaura kunzi isusu we are above angels because tichatonga mirozi. Hallelujah. Ivo vakaenda vakasvika kumakomo, vakagarapo mazuva matatu. Tatapapura verse 24. Vakati kuna Joshua, zvirokwazvo Jehovha vakaisa nyika yose mumaoko edu, uye vanhu vose vagere panyika iyi vavhunduka pamberi pedu. Haleluya. Zvirokwazvo Jehovha akaisa nyika yose mumaoko maJesu Kristu. Amen. Zvirokwazvo nyika yose inovhunduka Jesu Kristu, mweya yakaipa yose inovhunduka Jesu Kristu. Haleluya. Zvose zvakaiswa maoko aJesu Kristu, Jesu Kristu achizvisa kuna Baba. Haleluya. Baba vanopa kuna Jesu, Jesu anopa kuna Baba. Baba vari muna Jesu, Jesu ari muna Baba. Ndosaka ari kuti kana nesuwo ngative maari iye ave matiri. We open our door, opinda. Revelation chapter 3 verse 23 note, behold, I stand at the door and knock. If any man opens the door, I will come into him and eat with him and he with me. Hallelujah. Tinozarurira Jesu kuti apinde maari, isusu kuti tipindewo maari. So that kana tana Jesu mukati medu, tafanana na Jesu kufamba kwaita panyika aina Mwari mukati make. Hallelujah. We now have the authority. Mungu akambondibvunza akati kutaura kwaunoita, why do you speak with such authority? Because I have the blood of Jesus. Because I have the Holy Spirit of God with me. That's where the authority comes from. The authority does not come from me. The power does not come from me. Saka musafunga kuti ndiri kuvhaira kana kudada, musafunga kuti ndine pride, but isimba raMwari. Hallelujah. Kunzwisisa simba raMwari riri pandiri, because kana ndakutaura ndakutaura neauthority yekuziva kuti uyu wandakamira paari ndinoti by the authority of the blood of Jesus, by the authority of the Holy Spirit of God. Hallelujah. Amen. Nekuda kwetime yedu, we're coming to a close, but tikaendera nenyaya iyi tinosvika pekuti vakazodzokera kuJericho vachinoparadza Jericho. Hallelujah. And Jericho inonzi yakadhirika yose. Hallelujah. Amen. But chishamiso hechi, imba yanga ine chitsvuku haina kudhirika. Hallelujah. Imba yanga ine chitsvuku haina kudhirika. Vakasvika vakanouraya vese. Maybe next week we'll preach about that. Vana Joshua vachiparadza as a representation of God. Hallelujah. Vachiparadza Jericho. Vana mambo eJericho nevanhu vese vaigara muJericho, ndiri kuvaona mumweya nekutenda vachisvika padhoo remba yanga ine chitsvuku. Hallelujah. Vachivhura dhoo riya, musikana nemhuri yake vakagara vachitya vachiti hatizivi, asi tinongotenda. We have faith that we will be saved. Just like right now, hatizivi kuti Jesu anouya rini, hatizivi kuti zvichafamba sei, but tine kutenda kuti tichaponeswa. Hallelujah. Vachisvika, vanosvika vachivhura dhoo richivhurwa, varume vaviri vaya vachimutarisa musikana wayo achiti, zvatakakutsidzira, zvatakakuudza zvaakuzoitika, chiuye chionai zvinoitika. VeJericho vese vari kuparara, asi musikana anotorwa.
onobatana pamwe chete nawo. Hallelujah. Isu panouya Ishe Jesu Kristu vachauya vachitidzikinura neshoko ravo vachitaura zvandakakutsidzira izvi zvakuitika. We will be transformed and we will become like him. Hallelujah. Last week ndakataura ndikati vafundisi vazhinji vanonyeba nenyaya yaPauro. Havanzwisisi because havana mweya mutsvene waMwari. Vanotaura kuti Pauro anoti handisati ndachibata nekuti Pauro aita zvivi. Pauro angasingararame muzvivi. Pauro angaponeswa naMwari. Pauro anotaura transfiguration. Hallelujah. Pauro ari kutaura kuti iye zvino izvi tichiri kumboonana kunge tiri pachioni-oni, asi nezuva iroro tichamuona chiso nechiso. Hallelujah. Nekuti tichashandurwa kuva saiye. Achipedza kudaro obva ataura kuti ini handisati ndachibata, asi nezuva iroro. Hallelujah. Handisati ndachibata, handisati ndashandurwa. Hallelujah. That glory that Jesus Christ has is the glory that will take us to heaven, because we will be converted to look like him. Hallelujah. For all have sinned and fallen short of the glory of God. That's why we could not make it to heaven, because we don't have the glory. But we will have the glory when we face him and we are transformed to look like him. Says Rakabhi Transfiguration Mountain. Hallelujah. They are used to seeing one Jesus. I always say this in Chitaura, her name is Mwari. They are used to seeing one Jesus. But on this day they are going to be shocked. We thought God had only one son. Who are all these people? In Revelation, vakuru vachibvunza kuti kwava ndivanani kuava? Kanzi ndo vari kubva kumutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Hallelujah. As we come to a close, tichitanga kunamata zvino, umwe nomwe ngaanamate kuti azova akasuka nguo dzake. Hallelujah. Akasuka nguo dzake muropa regwayana, nekuti ropa regwayana ndiro rega rinotisangura, ndiro rega rinotiponesa, ndiro rega richatikwanisa kutipinza denga tichibviswa mugehena. Hallelujah.